Inini ndichikura ndaiti ndikawana mari yakawanda seina baba chiyangwa ndicharoora mubheti asi life imahwani takungotora vese gumba wakumba ndina plani. Inini ndichikura ndaiti ndikawana mari yakareba seina baba chiyangwa ndicharoora mubheti asi life mahwani takungotora ukumbonyatsemba kuti kudiba gumba wakumba ndina plani. Chiko urikuimba kuti chi so muzvandoimba ine basa iri kocha ine ndinoshungurudza. Okay, ini neunjani mutsvuku zvine basa retese tivatema but akatsvukira murelationship ndiyo akatsvukira saka nditori murungu akatsvukira murelationship ndiye murungu anotaura zvina basa kwete zvako wana guvhurebete ndaura kuchairi uda kuzviramba because kamera ioni uri guvhurebete musodo uyako anonzi guvhurebete uyu zvinakidzi papo intarisa yamushande yechirungu unogona nopronounce senemu yangu. How about my name? Hello.